tiri paPHD Ministries inotungamirirwa naWalter Magaya. Akatora mari dzevanhu achiti arikuda kuvaka dzimba. Iko zvino papera makore anokwana kuita 3. Walter Magaya haana chaati aitira vanhu. People are claiming their money back. Right now we are at the Yada office in Cape Town. The people in the office are refusing to open the gate for the people. Vari kuramba kuvhurira vanhu paofisi yavo, paYada office vari kuramba kuvhurira vanhu vakatoisa magate. I don't know kuti ndizvo zvavaiita here panguva dzavaitora mari dzevanhu. People are here waiting for their money. Walter Magaya, please. Tinokumbirawo kuti udzosere vanhu vari muCape Town mari dzavo. These people are struggling. Tinokumbirawo. Walter Magaya, please have mercy on these people. Wakatora mari dzevanhu in peace. Right now you are refusing to pay the people their money. Here in Belleville, Cape Town.